waona niuchiziva pane Gucci, waona Java pane Gucci, waona Akila, unenge waziva kuti apa pana kufu. Ukanoona mafanzi apa tawana chikafu, kana ukaona nokusaiza vachikupa kalafu, but it's not enough. Siva kuti utafu ameno zvavo vave vari rafu, kwete kuti hafu and love is better than kuti uti kwanzi chenda unodya chimoto chemupani nekutoti kari kekuseni uchifamba jeni ukafamba wakatemba arenkoti dzivirire mheni, usade kupenda attention uchidrowa nation, usade kuita intoxication, usaite upombwe fornication. Aiwa, let's free the nation. Wanna in every session, unlimited meditation, makanda selection, tichepinda winter season, money reason, vese varku sunumule vese variku prison. Ega chamasoni, I'm that kind of a person. Utoti anu understand ende ndakanopinda situation are different. That's why sitarangu chiri silent, because ndakapisa kutopisa kuti unokura zvaita president nekutoti ndangedine lessons kila performance apa ndainatso pinda vachikanda maperformance madinga chakusiza moments. We know what is important. Rametingo gazira content. Ina wina